Paumbirwe pano munosvika munyerere tinotozvinzwa timasvika. Paumbirwe idzi bhutsu idzi sadiwe kutsambarisa nzendo gamai namadzibaba mavo namadzimai atifugamei handiti mauya pano here kuzoshandiri fugamai fugamai hamukwanisi orit namusikakwanise garai mauya nenyaya yei madzibaba tiri kushungurudzika kumba uku zvakanyanya. Hanzi kwaita sei kumba? Tiri kushayiwa muroora. Muroora takangowana angonyangabika kuti tiziye kuti akaendepi, tadoparapatika madzibaba. Ndaona mashungurudzika pamasvika mashungurudzika kugara kudai. Haisi nyore. Chokwadi. Haisi nyore kungobva musouya. Hanzi akaita sei kumakanga maita sei? Iye ndiye anotoziva. Musanongedzerana pano hatinongedzerana. Mai mana kuti ndinoziva sei? Iwe hausi kuziya zvakakwakaenda musachinjane mashoko. Musachinjane mashoko. Musachinjane mashoko. Hakusi kuti kuchinjana nawo mashoko. Ava ndaamai vangu. Asi mori akauya akamuka makuseni. Akanzwa amai Rudo vachiti gubugubumba mama. Akandibvunza ndikati ndabvunza amai. Ivava amai ava ndovaimutuma. Ndovaituma iye amai Rudo vacho handisi kuzoti vari uyu ndiye aiwa ndakanzwa uchizevezera naye. Musanongedzane. Vasowe pano. Naye ndakazevezera neweku. Imana itaurai mushe mimi ndiri pamwe. Mimi mburisa zvinhu zvese pachena. Indoda kuziva chete kuti muroora wangu akaendepi chete. Baba. Munhu anotsvagwa nehama dzake. Makaita sei? Hama dzake. Makaita sei mukadzi? Handisi kuziva. Munyararai ava vatoziva zvavakaita. Makaita sei? Mai Ruda. Amai Ruda vainotumwa neivava. Iye ndiye ane nyaya dzese uyu. Iye uyu. Taurirei. Mauya kuzobatsirwa akabudai pachena naye asi. Kuse uchitwa pawarunya. Unozviitirei? Zviburisai pachena zvenyombe madzibaba. Ndinenge ndichida kuti ndigadzirise kuna sekuru, ndogadzirisa mbuya semuzukuru ndinenge ndichida kuita basa. Saka vari kupi taurira? Vataurire kuti ari kupi Mai Rudo? Musakatauya kuti tiudzwe namadzibaba. Ava vanopuka kutaurisa. Vaneka kutaurisa. Nai, mira imwe yautaure. Vaneka kutaurisa. Mweya haumbotaura ivo ngavataure kuti ari kupi. Mai taurai kwamakaisa muroora. Mai muda here muroora? Ndemude. Muroora maisa muda. Muroora maisa muda. Zvekupenga izvi. Ndezvekupenga izvi. Havataurike navo. Madzibaba. Mazvona. Titokumbira kuti mweya utiudze. Kuti toenda. Havadi muroora ava. Akatodzoka pamba ipapo haagari futi. Haagari. Munomuda here muroora? Iwe hazvihambi handakamboona kunongedza ava mai. Iwe hazisiri wena. Kuita sei? Aiwa mbuya garai pasi. Iwe hausiri werewe. Mauya kanasi. Makandidzinganisa semupapaya musoro. Imi munhu uyu. Pana chaanokuona. Makandidzinganisa semupapaya. Hapana chaanokuona, hapana. Hapana chaanokuona. Handei tinotsvaga kumwe, hapana zvaari kuona. Ndinoona madzimai. Vari kutiza nyaya dzavo. Amai taurai varidzi vemwana vakazouya munozvitaura muchiti ndepefeki apa ifeki iyo. Muchamera matombo mudumbu. Panopera munogeza mazuva matatu.
Panopera nhombo idzodzo mukanda kumabvazuva muchadzoka achauya.